Pasemende, igogo semende yavo yakwana then ye mukomana uyo foot yabva yakwanawo toda kuzvitenda ari vakana ava Jesu makanaka Yeah, Vafara Zego. Vafara. Timma Kupida. Jiniere. Muzengi. Jiniere. Motega. Munu Amari. Motega. Naita ngani nechi pikiru onza. Angirari imba imara. Dancharara ima teanda. Kushika ndiferi na imara. Kobreni. Saka semende dzedu ndiku wakufara kuti dzafamba and semende zvatakazoita masuggestions evanhu hobo dzikamaona ndikamaverenga mamwe mainbox makandi inbox zvese ndozvitenda asi munhu wese ari kuzva situation yedu kuti mwana waGogo ava ndiwe uyoyo wekuzasuko Gogo vari kunoko vamwe vakati dai zvaibvira imba yaGogo ngaipeswe yese atizvirambise zvakanaka nayo kuti My resources in the pressure. Second, I'm going to say that I'm going to Time wire, that's what I'm going to say. Request you, but that's what I'm going to Saka, I one day, $2. Time wire. Saka, I think I'm going to say that I'm going to say that I'm going to three more. Saka, I'm going to say that I'm wire. Then we are going to say that I'm going to say that I'm going to Semende ya gogo. Mende izi zimeza edewa kukwambuya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mzazumne ngwe? Awa, 7. Do ii, wapinda mnye 7 ii? Saka 7. Then zimeza to zashanda food. Then after that, dakuti after that. Nikini kini? Shatazo edera food shimwe. Muzwala nasi nde shish. Big force. Ma 115 edu. Saka chaka dai chose chitashitenga ne $10. Posta requestiwa. Ma 115 angana gogo anga apera. Zvasaita kuti vanditi tinodzikumbirawo mangwana. Iyo ichiri kushanda here kuti hachaidi. Ito. Ndikutoti ichiri kushanda here kuti hachaidi. Iyo haisipa. Ipasi pekutangidzisa. Oh, I 230. Saka zvadero manje ndobva ndati horaiti hazvina kushata. Saka this one taitenga ne 10. Zvazeta kuti titi kana iyadai kwemkomana ushu ndonga ichindoshandawo ikoko. Chakuratidzai zvakazoita kuti tibalansa seizvozvo. Wobuda hoya kuno. Hoya kuno kwemtembi. Mudhuri wedu asimuka 2 days dzidzo dzidzi mudhuri wasimuka. Chinhu chatakukumbira chima window frame maviri. Window frame 1 riri kunzi $20. Saka kureva kuti ma window frame maviri agogo I $40. Then door frame riri kunzi $20. Kureva kuti tione door ma window frame maviri ne door frame rimwe I $60. Then tobva ipapo matanda ari kudiwa kuti parufiwe divi rino chete. Matatu. One akatanda 115.
rikuita $11. Mamwe acho tuka nasikakanganisi aiti ma whole plates arikuita $9. Tobva tabva ipapo tati ngati measure kuti tione kuti marata anopinda pano pamba mangani. Akati marata atabudisa tine 7. Bibiri neri. Saka tichibudisa tine 7 pepe. Isusu marata takana nomabvunza kunyengwe shop. Acho akati simbe acho kutanga pa $10. Mamwe akunzi 11 but irata rimichete. Saka isu tikudaiwayo ari 7. Meaning kuti that's $70. 10 times 7 yoita $70. Ndo kuti complete building yambuya inge ipo. Do vaiti ki $20. Do I think it's a confirm but I'm sure kune ema $20. Then because there's no haka sacho zvechikwa sakwaka. Saka I uku kudivi uku. Ndo kwatukuti ndo kune kwasara. Asi kana kwasara kudera zvikuru akuti vafana kusimudza. Divi rineri rakakura kupfuura kudivi uku. Ndo zvikuitika. Divi iri idoko asi divi rineri pavamezha vati zvinopinda mazenge 8. Then ndabvunza kuti kuti midhuri wacho usimuke kusvika kumusoroko zvingada chi masemende mangani akati pane pakudaona kuti vasimuke kusvika kulevel uko masemende 5 kapatiwa masemende 5 zvakureva futi kuti kivirino rikuda futi matuma window frame rikuda door frame rikuda mazenge 8 hambozviona kuna vare vari kuti dai dzapera dzese dagranda taura. Saka ndo zvipo pani pamudhuri uno. Saka right now ta concentrate on side 1 so that imbiwa kwase kupinda mukati meimba. Asi kana kupana varamba vachita ma wall wishes avo kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. Tinototenda nzika era pai makashinga. Saka tine mwana wangu ari kunaiwa hana pokugara. Saka ndakangoti seizvozvo mandisi mudzirawo 1. Tisimudzira iwo mwana wangu iye ari kunaiwa ini ndichinaiwa. Hapana anotizira kumwe. Ndisha ndakumbirawo kuti tishayaniswe. Because ari kunaiwa anewana, ini ndiri kunaiwawo ndine mwana. Moyo warwadza. Saka ndizvo ndiri kukumbirawo kuti tiite mashares. Ndisha ndakumbirawo. Saka zvazoita kuti pasemende, igogo semende yavo yakwana, then yemukomana uyo futi yabva yakwanawo. Toda kuzvitenda. Motega. Daika ngeni nechipikirwa kunzangirara imba imarata ncharara imatanda kushika ndiferi naimwana. Ndiri kunzwa kufara, kupererwa nerufaro nezvimandiitira. Amen. Ndiri ku handizive kuti ipapo kuti ndiri papi. Ndito amen. Ndikunzwa kufara kana nzara handisi kuinzwa nemafaro. Nemafaro. Kuti namwana. Tinotenda kumashemari yese. Vakati tuma kuti tiuye gumi. Dai ndakarambawo. Hapana. Hapana. Saka sezvo chande ichimboenda kumba kwemwana wenyu kuzasiku yakwe. Saka vanhu vakufunga kuti vari kupigwa ivhu ravo handiva blame. Inayo yekuti pamwe vanenge vachifonegwawo vachiudzwa zvavanoudzwa nevamwe kuti mabigwa mabigwa handitika. Saka patakapinda nemi uko kuzasiku kwacho kwemwana wenyu tinoona. Ko rasta ari kupinda kumutsvaga. Mwo muti hanzi hambondiona ka. Ndimbomupa something. Ari mufano wakati. I'm going to go to the house. Yeah.
Listen, Mega. Eat it, don't do good. $4 yatatenga yacho tatenga ma 10 millimeters ndio zvatazoita saka tatenga mbiri kukura kuti pana pafuti pachadodzi 2 idzodzo futi excuse me but maonera ndiri kuti hangu zviri kuendeka ndizvi kunzwa sei kunzwa sei mai kunzwa kufara mai mani chifungira kana ndanga singambozvifungira ano akutenda Padua my window frames, that my two frames. Sagana very poor foot and got a stretcher because one who took her. When one who told the weather, cemented running in doses out to Timmy and my cement, I got one. Saka, Tilly Papa Zakari, we have one got it, dropped my door frame and care for my window frame. Mongo just says so. I put up cheap or idiocy, my door frame foot two edu, my door frame one, my window frame two edu. English same price. Tongo Fandana and now she said, I'm with it. I think a dogtism she ain't taken it. Messy mona, my Christmas present. Mamma in the room. And it's so. So, guys, keep supporting us. But the two, the pair, and Bangladesh, so two homes were one in January. But the mums, but they always a cobra. Cobra. Eco brain.